Iyo nyaya yaJohani iya inozviringidza vanhu. Nyaya dzekuteera vatumwa, munoziva kuti nyaya dzetsananguro, tsananguro dzinotaurwa nevanhu ndodzinoshandiswa nevanhu kuramba izwi. Tsananguro zvakataurwa naMozisi ndizvo zvakashandiswa nevaJudha kubaya Jesu. Vaishandisa zvakataurwa naJohani kubaya Jesu nekushaya nzwisiso vasingazive kuti murumbwana ndiye akanga ari jekeso yaMozisi, jekeso yaJohani. Izvi zvakataurwa nevakatumwa izvi mukazishaya nzwisiso. Chinonzi bvumai tirurame kuna baba yakanga iri nhanho yekutanga kunamata. Vanhu havagone kutanga kunamata vasati vaonekwa kwavakabva. Vanouya kusangano vari maoko maoko, saka chavanotanga kuita kureurura. Kana vareurura vopuwa zvezo, kana vaya vari maoko maoko vopuwa zvezo. Saka chinonzi kureurura inhanho yekutanga, inhanho yekutanga mukunamata. Kana mareurura motanga kunamata, kana maakunamata mochibereka ropa rinonamata. Saka inini makanzi huyai vatendi tivake sangano, vanouramba vachiuteera. Imi makanzi muri vatendi, nhasi imimi munogona kutaura chinamato mune shungu, mune hasha. Munogona kuchitaura chinamato ichi mune shungu, mune hasha. Chinamato chenyu imimi musina muchizvikudza. Saka muchiri kutaura chinamato ichi makazara nemashayo manomwe. Muri kunzi kubereke vanhu vanotaura chinamato vasina uturu hwepasi pano, vanotaura vasina shungu, vasina hasha, vakazvininipa, vakazvirereka. Ava ndivo vana Ebheru vakanzi matangwe mazaruro kuna baba. Chiso chemunhu mutema chinotanga kupinda mudenga chiso chaEbheru, nekuti denga revanhu vatema rinozarurwa neropa. Denga ravanhu vatema rinozarurwa naEbhero kana kumhiri. Ebhero ndiye akatanga kupinda mudenga revachena. Uyu Ebhero ndiye anoda kuberekwa nerushanga. Ndiye, ndiye Jesu chivambiso anoberekwa ari dangwe revafiri ane ropa rinoshura kuuya kwemurumbwana pasi pano. Saka ndiri kuti inini hamuna kudenga kwamunoenda kana Ebhero asati aberekwa. Uyu ndiye anozarura denga revatema neropa. Saka denga revatema rinozarurwa neropa. Icho chinamato ichi chakabva muropa raJesu pamhiri apa. Ndosaka muchiona kuti Johani anonzi akasundwa neropa remurumbwana. Iye chinamato chichafamba chiri muropa, chakataura kuti chichafamba tiri muropa. Chinamato ichocho chakanzi chichazarirwa futi neropa raIsaka. Saka ivai nenzwisiso yezvamuri kunamata. Zvamuri kunamata nhasi izvi hazvimbofa zvakakusvitsai kudenga. Vana venyu vakaenda munyika, avo vanofa vasina mbereko vane matongerwo. Ndosaka zvinzi Jesu ndiye mambo wemadzimambo, ndiye akanzi Julius Pax. Julius Pat mutemo waMozisi uri muropa remurumbwana. Uyu mutemo ndo unotonga zvakaenzana. Imimi kana mune vana vakasanamata vakaita zvidhakwa, muchiti ndakaita zviporo zvekunamata, hamuverengwi. Kunamata kwenyu kunoonekwa muvana. Kunamata kwaAbraham hakusi kungonamata kwepamuromo chete kuti ini ndakanamata varume, mwana wako ari chidhakwa. Ini ndakanamata varume, mukadzi wako akapfeka ziwivhi rinosvika uko. Hakusiriko kunamata ikoko. Mwana, baba vemwana anonamata, munomuona mwana nekupanda matare, kamwana kari kadiki diki kachiimba usana zvakatsetseka, kanenge kakazarwa kane chinamato muropa. Saka mukanamata imimi muchiti muri kuparidza stereka vana venyu vari munyika, muchafa muchirova. Ko iro denga harina kunzi rinoendwa negurungwandira, rakanzi rinoenda nevashoma vasingazadze chanza. Vasingazadze chanza ava ndivo vakanzi vane mazita ari pamabwe erushanga. Ava ndivo vachaita kuti zita raMwari Baba rifeme panyika pano risafe. Zvareva imimi kana mukanamata mwana wenyu akanamata, chizukuru chenyu chikanamata, muchibereka chizukuru ibvi chinenge chinepfugama mune zvamakanamata imimi, ndimi muchanzi zvoni ava ndimi mazita enyu anenge akanyorwa parushanga, nokuti anenge akaita kuti zita raMwari Baba rirarame narini narini. Zita renyu rinenge raMwari rinenge rakararama mamuri, rikararama mwana wamunobereka, rorarama muchizukuru. Ndo zvinonzi Abrahama, Isaka naJakobo. Abrahama, Isaka naJakobo ava vakava nerudzi rwechinamato, ndo zvinoita kuti vapuhwe semienzaniso. Saka ivai nenzwisiso yezvamuri kutaura. Hamuende kudenga uko, hamuende kudenga musati hamusati manamata, hamusati manamata muteuro werushanga. Muteuro werushanga unobereka Ebhero, chizaruro chedenga revanhu vatema, anozarura neropa. Ebhero uchibayiwa panyika pano anoenda mudenga. Saka vanhu munofanira kupanzwisisa.